Streets social media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Zvinhu zvacho zvakaoma nditi muchinda uyu ameno ndoda kuti muzozvitaurirawo mega kuti munofungei nezvenyaya ndinayo pari zvino handiti. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Every time patinowinza nyaya dzichipisa saizvozvi unobva watongozivisa ndichitoti zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru sendi pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira nditi. So nyaya ndauya nayo vazukuru ndemuchinda anonzi Daniel Kilira uya nemakore 39 ekuberekwa anga achishanda ku NetOne zvino muchinda uyu anga ari Cashier handiti. Muchinda uyu ari kunzi asungwa neve Anti-Corruption Commission yeZimbabwe. Mushure mekunge ari kufungidzirwa kunzi akapara mhosva yekuba mari inosvika iyo kusvika kuma around 15 million Zimbabwean dollar handiti. Hanzi akaiba nemhando nenzira yekugadzira here ma-airtime efake here kana kuti ameno fraud yema-airtime. Ndo mabiro ari kupomerwa kunzi akaita. So muchinda uyu zvadaro vazukuru ndine motikari dzemhando yepamusoro dzandoda kuti munge muri munoona idzo dzinogona dziri dzakakwezvera kuti angari anofungidzirwa kunzi ndiye akaba mari iyi handiti. Mhando yemotikari dzamuri kuona idzo mabenz, BMW, maGD chi6 ndo maGD chakuti 6 achionewa handiti. Masitoyota ari kunetsa mazuva ano nemabenz, maPM dzimorongodzona mota dzepamhando yepamusoro dzaanga inadzo vazukuru. Iye munhu ari waCashier anowana mari yekutenga motikari dzakadai. Ameno vazukuru kuti munozviona sei ndo nyaya ndati ndoyozokuzivisai nyaya iri kunetsa mastreets esocial media yemuchinda uyu. Ameno munofungei nezvenyaya iyi? Ngataurira necomment section kuti munofungei nyaya dzatiri kukuigirai. From Uncle Sam, the only Zim uncle, pari zvino ichiti chi much love.